Manheru akanaka mhuri yeZimbabwe. Tiri kusangana manheru ano uri musi wechipiri, dheti redu richiti 9 September 2025. Toda kukugamuchirai pano panyoka yemabhunu channel updates. Tinoda kukuyeuchidzai kuti makakosha zvakanyanya uye zvakare Mwari ngavarambe vachikupai mweya werudo uye nekubatana sevana veZimbabwe. Ndine chiziviso chakakosha, I think vazhinji venyu munochiziva. Mangwana is 10 September 2025. Comrade Nyoka Yemabhunu anenge achiapia muRandburg Magistrates Court sekuziva kwamunoita. Tinotenda kuti he is in the high spirit kwavari. Tinotenda zvakare kuti justice is going to be served without compromise. And we want to thank the Lord because vagonesa Comrade Nyoka Yemabhunu kushingaira pakushupika kusvika palevel yakadai kuti munhu anoita mwedzi inopfuura 5 asina kuona mhuri yake nekuda kwenyaya dzematongerwo enyika. Tinoramba tichizvitaura kuti the only thing which we are doing as the Zimbabweans is to twist the South African courts to actually serve our political vendetta. And tinotenda kuti with the proceeding of this matter ichasvika palevel yaichazviratidza kuti this is more political than the way which the justice is demanding the availability of Comrade Nyoka Yemabhunu. Saka isusu tinoramba tichivakurudzira kuti be loyal to the demand of justice because justice is upright. We don't want to defeat the end of justice, but we want to make sure that the influence of political wills into the proceeding of justice is exposed. And believe me so, atisiri kunyepa. A lot of things is happening underground to make sure that we are exposing the political infiltration of this justice process. Saka tiri kungoti shinga nekuda kwekuti ndo zvinoita revolution. Kana uchinge wapinda mupolitics, zvinhu zvaunenge uchifanirwa kusangana nazvo. Uye zvakare tinozviziva kuti platform of politics ine mafaro, platform of politics ine rufu, platform of politics ine mari, platform of politics ine kufadza veruzhinji, asi platform of politics ine majere. Tinozviziva izvozvo. But ivo Comrade Nyoka Yemabhunu is in high spirit. Zvinhu zvavanoziva. Tinoramba tichivanamatira nekuda kwekuti Zimbabwe inyika yedu uye Comrade Nyoka Yemabhunu is a Zimbabwean. Naizvozvo tichaona kuti ndekupi kunowira tsvimbo nedohwe mangwana kana Mwari vakatigonesa nekuda kwezvimwewo zviri kusimuka nekuwanda kwezvinhu, tichakwanisa kupinda mukoti mangwana. Asiwo kana paine zvachinja, tinotenda kuti maadmins anenge ariko, especially vari kuita zvemaloya. Tinotenda kuti there is a bit of shifting on the arrangements dzemaloya. Mangwana tinenge tichitarisira kuti kana vachirepresentwa vachange vachirepresentwa neloya rimwe chete, asi kana paine zvachinja on the side of Malahlela attorney, we are going to see. Saka ndo chiziviso chatiinacho, uye zvakare tinoda kuti vese vanokwanisa kuuya kuzosapota Comrade Nyoka Yemabhunu, just avail yourself. Toda kutenda vazhinji vatinoramba tichiona nekuda kwekuti hamusi kupera moyo, nesuwo hatiperi moyo. Mwari vachatiitira zvakanaka. Chinondinakidza ndechekuti revolution haisiri kufa nekuda kwekuti Comrade Nyoka Yemabhunu vari mukati, uye zvakare spirit yerevolution
haina kubata Comrade Nyoka Yamabhunu. Spirit yerevolution yakabata mhuri yeZimbabwe. Ndosaka tichiramba tichikukurudzirai kuti sevana vari kunzwisisa nhau dzerevolution, rambai muchibatana uye zvakare mutaure matambudziko enyika kusvikira maakunzwisisa kuti tine dambudziko rei. Ndakazvitaura pano ndikati we are heading towards to stimulate the economic revolution. Nyaya yatakatarisana nayo pano inyaya yekurwa hondo mune zveupfumi, asi hondo iyoyo inenge ichirwira kuti tisimudzirwe isu vana veZimbabwe pane zveupfumi tigone kufara, uye zvakare kana tasimudzirwa mune zveupfumi tinosimudzirwa neupfumi hwenyika. Saka ndo zvatinenge tichitaura pano, tiri kurwa on the platform of politics, mutema nomutema, ndo zvatinotenda izvozvo. Saka tiri kuti kudii? Chinotanga kuita kuti murwe uye mugone kumisidzana nemuvengi, kubatana. Takakuudzai kuti nyaya yakakupatsanurai inhau dzezvematongerwo enyika, iko kupatsanurwa kwamakaita kuti ava ndeve kwaA, ava ndeve kwaB. Ndo zvakonzera kuti nanhasi you can't find a common purpose to fight as the people who are in their country. Yes, there is competition in the platform of politics. Asi let us compete on the ideas. Topanana mukana kuti uyu anenge ataura zvine musoro, ngatimbopa mukana. Asara kunze ngaatarise ari mupawa ngaadhilivhe. Kana atadza kudhilivha zvaakataura tomubvisa. Isu vana veZimbabwe tinofanirwa kuziva kuti we must have what is called political will. Political will yatinenge tiinayo isu ndeye kuparticipata. Vari mupawa voitawo political will yekudhilivha tichivaka nyika yedu, nekuda kwokuti nyika yedu tikasaivaka isu hakunazve anovaka nyika iyoyo. Dambudziko nderataita rekuti tine mbavha mupawa dzaakuti dzakapinda mupawa dzoda kuchengetedza pawa nekuchichidzira vana veZimbabwe nekurova vana veZimbabwe. Zvinorwadza zvatiri kusangana nazvo nekuda kwema-constituents coordinators and provincial coordinators atiri kushanda nawo paground. Uchiona fiye yevanhu, munhu anoti taridza zvako huku iri kufamba apa iyo pakamera, ndotaura riri inzwi, nekuti ndikangonzwikwa nakansela, ndikanzwikwa nachief, ndapera, ndinomuka pano ndapisirwa imba. Terrorism is just a matter of betrayal to your fellow black brother, nekuda kwekuti iye anofanirwa kuexpressa zvaanoda. Saka nyaya yevanhu vanobatwa chibharo tainzwa. I am engaging a lot of people. Ndiri kusangana nevazhinji, ndiri kutaura nema-associations mazhinji vanoita zvekumiririra vana veZimbabwe. Tiri kuona kuti shuwa dambudziko ratinaro nderekuti takaitwa state capture iri kukontrola vanhu through fear. Asi kutya vana veZimbabwe kunofanirwa kubuda mamuri, nekuti government yedu must have this mentality of knowing kuti isu sevana veZimbabwe tinogona kurwira nyika yedu kubudikidza nekubatana. Ndakataura ndikati inini I believe in the power of unity and mass action. Ndo zvinhu zvandakataura. Handitende mupfuti, nekuti nyika dzakarwa nepfuti dzichirwa hondo yezveupfumi nanhasi hadzisati dzawana rusununguko. Tinotaura nyika dzakafanana nana DRC. Formation yakaitika padivision yenyika iyoyo yakagadzira chimwe chigrupu chinonzi M23 iri nhau yekurwira upfumi.
up until today nesu takura kusvika kuita vana baba vedu vakaenda kunana DRC ikoko vachinorwira hondo idzodzo, nanhasi hazvisati zvamira zvakanaka. Today unofamba muDRC uchitarisa kusaidi kuti panogona kungorira chimbambaira, asi vari kurwa ikoko marudzi nemarudzi. A gun pointed to a fellow black brother is a betrayal, nekuda kwokuti pfuti yanongedzwa kumutema haidzoke zvekumanya, nekuti muchena anopindira ipapo otanga kukufandai kuti dziri kurwa dzemudanga. Saka let us fight on the ideas using the mass action. Ndo saka makanzwa tichiti we don't need arms deals, we don't need the hosting grounds, but we have got our arms, which is our bodies. Kana touya tinouya nemabodies edu, ndo zvatinotenda mazviri. So izvozvo handisiri kuti vanhu teverai zvandinotenda, I don't dictate, asi ndinotenda kuti this revolution yatiri kurwa, using the unity and common purpose to fight our economic war, tinogona kubvisa chero hurumende. Nyika dzekunze dzichauya dzichisapota, but they cannot set a destiny for us. As the Zimbabweans, tisu tinosarudza kuti toda kuenda kupi. Saka ngoma ndiyo mashoko aitaurwa naComrade Nyoka Yamabhunu kuti hurumende iripo inoda kuchinjwa, nesu tichiri kumataura. Mashoko aitaurwa naComrade Nyoka Yamabhunu ekuti hurumende iripo iri kuba, nesu tiri kumataura. Mashoko avaitaura ekuda kuti mhuri yeZimbabwe inofanirwa kuwana mufaro kubva kumwana mudiki kusvika kuvatana, nesu tiri kuitaura. Nekuda kwokuti zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka mukati menyika yedu. Nyika yedu haina vanhu vanoda kushanda, ine vanhu vanoda kuba. Saka tiri kuti kudii? We need the government which is in power to deliver. Ndo zvinhu zvatinotenda mazviri. That is a political statement, and we are speaking politics pano. Vanoita politics vanoziva kuti tiri kutaura nezvei. Saka ngatiregedzei kuti munhu akaisa view yake yezvaanenge achitenda totanga kumumanyirira, takutanga kumuvharira, takutanga kumuvhima. Hazvina kunaka izvozvo. Tanga tichireceiva kubva kuGoromonzi, ma-coordinators anga ari ikoko vachitaura kuti tiri kutochichidzirwa nerufu. Tapiwa nemazita evanhu vari kuchichidzira vanhu nerufu. Izvozvo hazvina kunaka. And tichakuexposai ma-identities enyu kana mukasasiyai vana vadzidzisane. Havana chavari kuita, havana mombe munhu yavanoba, havana munhu wavari kuraya, vari kungofamba vachiteera signal yekubatanidza vanhu. Tinoisa wani pamwe pacho maaudios pano vachirekodha vachitaura. Hakuna munhu akamboti ari kurwa nemunhu. Makataura mukati tirive pasocial media. We transferred this thing to the ground. That is why social media mchiona tisisina basa nayo. We are still inviting a lot of people. Takataura kuti you are an ambassador of your immediate area. Vana vedu ndo zvatakavaudza kuti imi ndimi vamiririri venzvimbo dzamuri. Makazviona wani. Vari ikoko vari kuita mabasa. And you saw it panyaya yekwari yaida kucherwa nemaChina kuti united people can stop the project. Chero mukada kuzozviita nenharo, munogona kuzozviita nenharo nekuda kwokuti majaira zvenyu kushandisa chisimba, asi mhuri yeZimbabwe yakamira ikakuudzai kuti we stop here, this is not going to happen because hatina benefit of our immediate community.
takazvitaura pano tikakuudzai kuti social corporate responsibility yakakosha kuti the immediate community benefit mumaprojects ari kushanda munzvimbo imomo. Ndo nyaya dzatiri kuvadzidzisa kuvarwira kuti varwire. Hatisiri kutendai kuState House nemagrenade, hatisiri kuti vana batai pfuti, hatisiri kuti pindai musango. Kana paine vamwe vari kutaura izvozvo ndevamwe. Tiri kuti vana batanai murwire zvamunoda nenzira dzekurwira muchishandisa simba rehuvepo hwenyu imi sevana. Ndo zvatiri kuita. Saka tine maambassadors ari panzvimbo vari kufamba. Ini handitaure zvekuvanza. We have covered 46 as of now. Constituencies dziri kufamba maambassadors achidzidzisa. Hamuna munhu amunobvunza revolution akakuudzai kuti hatizive. Muri kutaurira vana kuti munovauraya, asi magara kamuri kutovauraya nenzara. Muri kuvabvisa mumagarden muchiti ari mujinga menzizi. Moda kuti vaitire kupi magardens acho? Iko kugoromonzi zvakare. Macomplaints atiri kuwana ikoko. We don't want to activate the signal ichakonzera chaos ikoko. We are doing what we are doing in peace. This is politics. As much as we are doing politics, we are playing politics. Asi maChinese munovapa nzvimbo dzamunorambidza vana vemugoromonzi. Muri kutendera maChinese kushanda ikoko. Saka tiri kunzwa machairman eikoko. ZANU-PF is not a vigilante group unless you prove us otherwise. Siyanai nekuchichidzira vana vemusangano nekupisa dzimba nekuvauraya nezvimwe zvese zvamuri kuita. Let us not create chaos. Let us learn from DRC. Mukatanga hovyo nevana veZimbabwe, a hungry man is an angry man. Munogona kuvauraya mukaita zvese, but vanongoramba vachiuya. Mweya wehondo hatikudzidzisei, munouziva nekuti makabva kunorwa hondo. Ndo saka makanzwa President Mnangagwa vachitaura kuti ndainzi Trabablas Dikadozo dzokerai mabhunu. Inyaya yekuti makanga muine pfungwa dzekurwira nyika muchipisa musoro. Pamakanzi Trabablas Dikadozo dzokerai mabhunu, makanga muine common idea yamakaita secommunity. Mukati ava ngavadzoke. Chero dai makasungwa vana Comrade Mugabe vakagara nguva yakareba, nemiwo mukatombosungwawo hazvina kukudzosai kumashure. Saka makadzidza kubva panguva yehondo. Hakuna kushungurudza kwamunoita vana kunovadzosera kumashure. Chinodzosera kumashure vana ndechekuadresa maissues avari kutaura nezvawo. Hamungagone kurarama mupower nekuchichidzira vanhu. Tanga tichitaura nema-associations vachitaura vachiti hey, tinotya, asi tinotaura navo, tinoita pano ma-meetings now. We have been speaking with the universities, ma-chairpersons, tanga tichitaura navo, ma-representatives pano, tinotaura navo. Nekuti hatisiri kurangana kuparadza nyika, tiri kurangana kuvaka nyika. I am personally engaging those people. Ndini ndiri kuva-engager. And no way yandinotaura nyaya dzekuputsa nyika. Tiri kutaura nyaya dzekuvaka nyika. Imi vakai nyika. Nyaya dzekuti you are turning our country into a country yevanhu vane a receiving mentality. Iyo tiri kuti pasi nayo. Economic empowerment. Ngaive economic empowerment yekuisa vana ma-everlasting projects. Kwete kutengera vana mota dzavasingagone kumaintaina vasina mabasa. You are turning this country and its citizens into begging a community or a country. Muri kuchinja vana veZimbabwe kuti vaite ma-beggars. That is very wrong. Hatide hunhu hwakadaro, ma-comrades.
our revolution focus inofanirwa kugraduate from the power struggle. Hatide kuti revolution ino ive DNA yekuzvarwa kubva mu-factional fight of ZANU-PF. Takaiita kuti ibve ikoko because toda kuti vana veZimbabwe varwire upenyu hwavo hwavari kuziva kuti tiri kurwira zvakati. We understand the confusion yanga iripo. Ini pachangu, as long I'm still presiding over this revolution, ndinokutaurirai kuti Comrade Mnangagwa and Comrade Chiwenga are the same. You represent the system which is using policies marginalizing our people. Muchiita kuti vaite varombo vagone kuombera kana makuvapa. Izvozvo handizvo zvakafira magamba. Zimbabwe ngaive nyika ine vana vanogona kuzvishandira. You must be proud of us. Muchiona tichibudirira munyika. Upfumi hwenyika nenyatsu dzenyika dzichisimudza vana veZimbabwe. Ndakachemerwa nemadzibaba pano vane vana vari kupinda mutoriro. I was on space ndichitaura nyaya dzemutoriro. I want to thank Honorable Dubeko Sibanda, standing firm, speaking the truth about the drugs. Muri kuzviziva kuti our war is for economic emancipation. Vana vedu havana zvekuita, vari kupinda madrugs. Vabereki vanopemha mari dzekuenda kunovabhadharira kuzvikoro. Vodzoka mangwana mwana wacho apedza nemari yekutamburira akupinda madrugs nekuti ayo ashayiwa basa. Asi muchiti we are the fastest growing economy in the region. Isu hatibheme hatinwe doro. Listen to us, we represent the voice of the people. Makambotaura muchikambena mukati the voice of the people is the voice of God. Mange makarasika zviri nani. Saka regedzai kunyaradza vanotaura. Comrade Nyoka Yamabhunu mubudisei mjere maari. Aenderere mberi achitaura. Be in a position to accept the constructive criticism. Hakuna munhu ane arms deal, hakuna ane hosting ground, hakuna ane masoja ari kutraina. We are competing on words and idea. Ndio politics dzacho. Saka nyaya dzekurwisana pasinazvo hazvina kunaka. Tiri kureceiva mareports kubva kuZACA. Ma-coordinators edu ari kuZACA ari kushungurudzwa. As of current situation, vanhu vedu tiri kuvadzidzisa kuvaka nyika. Naizvozvo tinotaura nemachechi, tinotaura nema-association, takakurudzira vanhu kuti vapinde muma-community groups, vagone kuzvishandira pachavo, vazvisimudzire. Asi nanhasi tiri kunzwa kuti kune vamwe vari kurambidza ma-communities kuti vashande pamwe chete kusimudzira nyika yavo nenzvimbo yavo. Tine chikoro chinonzi Zimhungu Primary chiri kuZACA. Chikoro ichocho chirikuda kubatsirwa nekereke. Uye vagari nevabereki vakabvumirana. Asi politics muri kupindira futi zvakare. Through ma-councillors nema-heads. Head aripapo anonzi Makumbira. Muri kurambidza vanhu vanoda kubatsira kusimudzira muchichengetedza power of politics. Please, my comrades, itai zvinhu zvakanaka. Tine vanhu paground. Don't underestimate the power of the revolution. And this is not a threat. We are on a battle of building our country pano. Nyaya dzekuti munochengetedza zvakaora muchivhura mukana yekuba ngaipere. Councillor Chitova
we are calling you to order. Please don't stand in the way of development. Regedzai vanhu vaite zvakavanakira. Ndo zvatiri kuti vasangane vavake nyika yavo. Vari kuresponda to the signals dzatiri kuvapa. Takataura tikati tiri kushifta this revolution from the media. Ndosaka muchiona chero channel chidona hatina problem nayo. Tinoziva kuti we have transferred people from the internet to go and work on the ground. Saka regedzai vana vatakatuma vashande. As we are finishing up with the working class, tiri kushanda nema working class. Takataura tikati we are politicians. Takataura izvozvo handina kuvanza. We are politicians and we are going to remain politicians. But we are here to help and make a shape into this revolution. Because inofanirwa kushandira vana veZimbabwe. That is why muchiona tiri against ma-side shows ese. Hatitenderane nema-side shows. And we are not going to engage our time into useless things. So I want to speak kuma coordinators edu. Takanzwa kuChiredzi South kuti basa rese riri kufamba nema challenges amuri kusangana nawo ikoko tiri kumanzwa, but tichama addressa zvedu tanyasa kuwana zvese zvakaperera. Siyanai nezvamuri kuita makomrades kushungurudza vana vedu. Vanhu ivavo havana hondo yavari kurwa. They are combining the divided nation to be one. Handiziva kuti chamuri kutya paunity yevana chii. Uye zvakare vazhinji uyai tishande tese. Uyai muve ma-coordinators, miririra nzvimbo yako, asi toda kukuudzai. Ukana uchishandira system usauya, because we profile people. Tinova profile kuno, ukatora ma-chances, you are going to meet the power of the people. Saka kana wagara uri mukati me-system, it's either you need to choose. Disclose kana kauya unotaura neni kuti ini ndinoshandira system, asi ndafunga kushanda nevanhu tinoziva kuti takudeploya sei. Hatina vatinoshandira. I have said it clearly kuti this is wisdom from God which is running this program to free Zimbabwe. Inini, I'm not a vibrant soldier of a silent commander. Saka musanitsvaga zvenyu muchiti muri kutsvaga zvakada. Handina wandinoshandira. We are doing politics right on the ground as the politicians. And we want to drive this revolution to free the people, especially on bringing people together. Nekuda kuti revolution ndo chete umbrella iri kunza vana vamakapatsanura. Tibve kunyaya dzekuurayana dzakakonza kuti nanhasi hatizive kunaita idzamara. Nanhasi takaviga vana More Blessing Ali vakachekwa mu 2 pieces. Tine vanhu vakafa marallies akasiyana siyana nekuda kwekuchengetedza power. We are here to make sure that we are building the nation. Saka there is no threat into us. Tinooperator nemazita edu, tinooperator zvinozikanwa. Intelligence yedu ngaishande kutiitira kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka munyika. Vana veZimbabwe musaregedza kubatana. Vamwe vari kuita zvakasiyana siyana avo ndezvavo, itaiwo navo, munongojoinawo kwamada saraude nyaya dzerevolution. Asi isu redu shoko ratiri kutaura ndekuti fambai nekubatana. Uye ivai ma-ambassadors to defend your immediate community. Resist the power of imperialism. Make sure that everyone is okay. Saka Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Tinotenda kuti pakupedzisira kwacho tese tichafara. Chatiri kuda ndechekuti mwana weZimbabwe ngaafare. Chatiri kuda ndechekuti mwana weZimbabwe wese wana mukana wakafanana nevamwe. Hakuna ari a better Zimbabwe to be in a position to give. Anofanirwa kuti ndiye ari muZimbabwe ari nani akatenderwa kuti ndiye wokupa chete.
tese ngative nemukana yakafanana, and ndo zvatiri kurwira. We are going to fight and we are not going to cease fire until everything is okay. Itirwai zvakanaka murare munyasha. Mazvita.